Saka inini andisida kunyeperai, andizivi manje pari zvino kuti mukomana uyu achavigwa here kana kuti zvakungovharana zvakadaro. Amesa zviri panapa ndine masoko ari kubva kuna Chief Marange, masoko akasimba, kwete masoko ekutamba navo, akati simbei chaizvo chaizvo pamusoro penyaya iyoyi. Chibva ndachizokupai update yekuti tava papi neurongwa hwekuti munhu avigwe. Saka kana zvakadaro, zvazvinoreva ndezvekuti paitwa chihure. Saka munhu akafa ari muchihure. Saka ndo mamiriro akaita nyaya. Handizivi kuti achavigwa here. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, utindi TV yasata, otende, otende, otindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Makadi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita mune chino chirongwa. Ndadzoka zvine nyaya yamela natafadzwa mabika. Ndinotenda kuti vakawanda vedu tichiri takamirira kuda kunzwa kuti zviri kufamba sei, zvava papi, munhu akazovigwa here kana kuti asati here. Ndosaka ndadzoka neupdate ino. Ndine urombo zvikuru nekunonoka kuuya. Pamwe pacho unenge uchida kutanga waona kuti nyaya yangu yeupdate yandinayo yakuita here kuti ndichidzoka nayo, uye une chekuuya nacho here kana kuti uda kungopedzera vanhu data. So asi mukaona ndauya kudai so ndinenge ndane zvandaanazvo. Pane zviri kupisa zviri panapa. Ndine masoko ari kubva kuna Chief Marange, masoko akasimba, kwete masoko ekutamba navo, akati simbei chaizvo chaizvo pamusoro penyaya iyoyi. Chibva ndachizokupai update yekuti tava papi neurongwa hwekuti munhu avigwe. Asi nditenderewo kwekanguva kadiki diki ndimbotengesa panapa. Ndine mastands 3 andinoda kushambadza panapa. Mamwe 2 acho ari muhauna, 1 yacho commercial stand iyo yebusiness iri muchivhu, iri dhuze netown, istand yebusiness yebizimusi, yakakura yo 300 square meters, 300 square meters iground iroro. Then touyazve muhauna tine imwezve yakakura 250 square meters. Muhauna tine yakakura zvakare 250 square meters irimo muhauna zvakare, right. Tine imwe zvakare muhauna imomo zvakare 150 square meters, but pane 150 square meters iyi pakavakwa 3 roomed house. Zvakarewo pakacherwa chibhorani chakacherwa ipapo mugodhi. Saka wese ane zvaari kuda kunzwisisa pamusoro pemastenzi iwaya, sunungukai kundibata panhamba dzeutindi TV dziri pakona palogo apo idzo, kana kuti idzi dzataisa apa idzi pascreen, kuitira kuti munzwe zvizhinji pamusoro pemastenzi iwayaya. Regai tidzoke kunyaya yedu yezuva ranhasi, hama dzangu. Chekutanga ndechekuti handichazivi kuti mukomana uyu anonzi Tafadzwa Mabika kana kuti Part8 Mabika achavigwa here kana kuti zvichavharana zvakadaro. Sei ndichidaro? Zviri kuratidza kuti hama dzakangomira pamasoko adzakataura dzobva dzatostika dzakadaro. Kunokuwo ari kumbotomuka vachimira vachidaro, asi hakuna chiri kufamba ende hakuna chati chafamba.
maringe nenyaya yatafadzwa kana kuti polite mabika. Right. One, takaenda pakembi pamapurisa. Taenda pakembi pamapurisa ndanga ndina mai vamela. Ndina mai vamela saizvozvo. Takasangana nemupurisa. Andinotenda kuti ndiye ari kuita nyaya iyoyi kana kuti ari in charge pazviri handizivi. So ane masoko akataurawo zvisineiwo nemutemo akangotaurawo paside achiti aitopa advice kuna mai vamela. Chekutanga regai nditi akambofonera vamabika. Afonera vamabika ari kuita zvebasa rake. Vamabika vakamubvunza mibvunzo yekuti kana dai wanga uriwe une mwana afa mufire waizvitonga sei? Iwe handiti unobvawo kuvanhu here? Nyangwe zvazvo uri mupurisa haubvi kuvanhu here? Hautevedzi tsika dzechivanhu here? Handiti. So mupurisa uyu akangopindurawo zvaaipindura zvaienderanawo nebasa. Asi ndinotenda kuti ndo zvakazoita kuti achiuya this advice now kuna mai mela achiti mwadi mangushingirira kutsvaga $100 yacho, mwaita kuti hama dzemufi dzauya kuita kuti munhu avigwe uye kuita kuti pamba penyapa pachenurwe pasasara pakadini pakasviba. Yanga ingori advice yaari kupawo kuna mai vamela. Ini ndaivapo. So nekuita kwakadaro manje ini ndakabva ndarezawo yangu yandandichiti ndakafonera Chief Marange nechinangwa chekuti taigona kumboenda kwaChief Marange namai vamela tombosvika pana mambo tombonzwawo vanhu vakuru vakatitangira kuona zuva iri uye vapinda munyaya dzakawanda dzakasiyana siyana kuti vanodzitonga sei dzakadai idzi. Iri nyaya yekuti iri kuda kupinda mudare ravo vaiitonga sei. So nekutaura kwakadaro mai vamela vakabva vatoti ndazvinzwa zvamataura. Ini ndakutoda kuti ndiende kwaMarange, kwamambo. Zvepanapa ndazvinzwa zvepamapurisa. Ndakuda kubatanidza zvekumapurisa nezvekwamambo Marange. Uye vakatizve inini ndagara ndiri mwana wamambo Marange. Saka ndiyo ana baba wangu kwandiri kuenda ikoko. Ndikasvika ikoko ndine ndichida kunzwa, handichazivi kuti vaiti ndio ana baba wangu here kana ndio ana sekuru wangu, handichazivi. Ndikasvika ikoko ndine ndakuda kunzwa kuti vakuru vangu vari kunditi chii, ndo zvandichatedzera. Ndo kune final ikoko. Kana chief vakati furirai mberi nekuita zvakataurwa naana mabika, handipikisi. Asi vakandipa rimwe zano ndo randichatevedzerera nekuti ndo vabereki vangu uye ndo vakuru, ndo vandiri kupesa navo. Handiti. So taifana kuenda tese but ndakazowandirwawo nerimwe basa. Ndobva vaenda vega but vakauya nemasoko andinoda kuverenga pana. Ndoda kukuverengerai manzwi akabva kwaChief pamambo Marange. Chiteererai munzwe. Right. Muromo wekutanga ndewekuti vakabvunza kuti wakauraya here munhu uyu. Vanoti no, handina. Une here chawakaita kana kuti une contribution here yekufa kwemukomana uyu akafira pamba pako? Mai vamela vanoti hapana. Ndobva vachibvunza kuti saka mari yaunoda kuendesa ndei? Mari yaunoda kuendesa iwewe ndei kana usina munhu wawakauraya? Ava ndova pavanongopusa. Chief vanopfuurira mberi vachiti dai yanga iri accident yekuti uri kudriver mota
mukomana uyu obva afira mumota mwako, waita accident naye kana kuti wamurova nemota, ungadai uri kuitawo chikamu nekuti wakonzeresa kuti munhu afe. Nyangwe zvazvo iri tsaona, asi unotosungirwa kuita something nekuti tsaona yacho yoyo iri kunangana newe kuti wakonzeresa kuti upenyu hwemunhu udini uparare. Zvino kana isiri tsaona, ari munhu azvifirawo, ndobva vawedzera mberi vachiti azvifirawo ari muchihure. Ndo masoko avo. Apa ndobva vabvunza, akanga akakubvisira mari here yekuratidza kuti akaroora? Mhinduro yobva yati kwete. Haana kana umbozikanwa. Mhinduro inoti kwete. Saka kana zvakadaro, zvazvinoreva ndezvekuti paiitwa chihure. Saka munhu akafa ari muchihure. Saka zvino zvaakafa ari muchihure, hama dzacho ngadzitsvage munhu wadzo. Dzinofana kutotenda veutindi TV vakaita kuti vazwe nekuziva kwakafira hama yavo kuti zvivaitire nyore. Vototevera munhu wavo, voviga munhu wavo akandofawo ari muchihure. Right. Ndobva vapfuurira mberi vachiti kubvisa mari zvinongoreva kuti wagamuchira mhosva yacho uye wabvuma. Ndobva vapfuurira zvemberi vechiti vakatosvibisa dunhu kana kuti nzvimbo yangu, maitiro iwayayo. Ndobva vapfuurira mberi vachiti apa ndandapataura. Pakazosimbira nyaya yacho ndepekuti vari kutotaura kuti ini handibvumi kuti munhu ane muitire iwoyo nemufire iwoyo ongokarika avigwa mudunhu mangu. Zvinoreva kuti kana hama idzi dzaida kuviga mufi uyu munzvimbo kana kuti mudunhu rachifi Marange, vanotofana kutotedzera maprocedures nezvinodiwa kuita kuti vavige mufi uyu munzvimbo iyi. Nekumwe kutaura, handiti munoziva nyaya yandakambobudisa panapa ndichitaura nasabhuku Makarara vekumaundi Zuma kwaGondo kubocha kwaMarange, vasina kumboiona nyaya. Tarisai mufananidzo wataisa picture iyi. Vasina kumboiona nyaya iyoyo, munoverenga izvozvo. Kana uchida kuitsvaga unonyora zvakanyorwa hapo izvo uione. Sabhuku Makarara ipapa panyaya iyoyi, pavhidhiyo irori, vaitaura kuti mubocha mune dunhu rinonzi reChikwariro kana kuti village kwaSabhuku Chikwariro, something like that. Vaiti izvo nzvimbo iyoyo kana kuti dunhu iroro harigari chisi chekwaMarange, asi vari mwaMarange. Vaitaura vachiti izvo vanhu ivava havatongwi nachifi Marange, asi vanogara mwaMarange. Ende ndotopazivawo tikabva paMarange sendapa tichidzika kudai saidhi rekunana Nharira uku ndokune bhuku racho rinonzi Chikwariro. Saka hanzi zvakaitika ndezvekuti kwakanga kuine murume aibva kuvaira Chiwa, Bonga, Guhune kwaMutambara uko. Saka aigara mwaMarangewo. Zvaaigara mwaMarange akarwara akafa ndobva avigwa. Handichazivi kuti akanga arwara here, but chandiziva ndechoti vakati akafira imomo akavigwa panzvimbo yeChikwariro iyi. So havana kuziva pavaiviga kwaMarange kuti munhu uyu anotoriwo mwana weumambo kwaMutambara kwacho, ende ndiye akufana kugadzwa umambo. Izvi zvakaitika kare long back. So
Zvinonzi vekwaChikwariro ushe hwavo hwafamba uchiteera dzimba, vakachizosvika pakuti uyu, regai ndingope zita kuti zvitaurike, regai ndingoti for example Gideon. Zvino ushe hwaakuda uchienda pana Gideon. Gideon uripi? Vanoziva ndo vanobva vakabva, hanzi ndo vakabva vataura zvikanzi uri kubocha kwamarange, ndo kwaari kugara nemhuri yake, kwaakatamira kugara. Kwakutume nhume dzekuenda komutora kuti auye agare pachigaro cheushe, nekuti ndiye akufanira kuva mambo ikokoko kwana Chihwa uko, paMurambinda uko, sorry paMutambara ini. Saka zvinonzi pavakaenda kubocha vachindomutsvaka, ndo pavakasvika zvichinzwa kuti munhu akafa. Saka nzi pavakanzwa kuti akafa, zvobva zvanzi akavigwa apa. Saka vekwaMutambara vakabva vangoti no, isusu hatichadini basi, hatina zvakawanda zvatoda kutaura. Pamakaviga mwana wedu makilometers ameno aiverengwa kubva ipapo kutenderera nzvimbo yedu yaMutambara, nekuti makaviga mambo, munhu uyu ndimambo. Kureva kuti mambo marange vakabva vatorerwa kamwe kanzvimbo munzvimbo yavo nevanhu vekwaMutambara, nekunga vaviga munhu asiriwo imomo. Saka ndiri kubatanidza manzwi ari kutaurwa panapa nachifi kuti handibvumi kuti avigwe mudunhu rangu nemafiro akaita type yemunhu uyu. Ndinofunga kuti vakuteera nhoroondo yavo manje, vakuronda nhoroondo yavo kutyira kuti tinogona kuzoita zvemistake tikaita zviya right. Saka ndo mamiriro akaita nyaya. Handizivi kuti achavigwa here. So zvikafamba zvakanaka, ndiri kudzoka neconversation yandichaita navamabika. Ndine zvandinoda kutaura navamabika, tizame kuonesana kuti zvichida vauye vavige mwana wavo uyu, nekuti mamiriro azvakaita hazvichanakidzi, hazvisarina chimiro chakanaka. Saka tichazama neposi patinogona napo kuti tizame kutaura navamabika kuti vavige mwana. Ndisati ndauya pamhepo ndambozama kuvafonera. Unfortunately phone yavo yazodayirwa nemumwe wandinotenda kuti pamwe mudzimai wavo, nekuti ainga achingotaura nevoice rechidzimai. Handina kuziva kuti mudzimai wavo here kana kuti mumwewo, achitaura kuti avapo nekuda kwebasa. Saka ndichavafonera zvakare, ndavafonera ndinzwe zvavanotaura kuti izvozvi ndichivapa feedback yakabva kwamarange kuti ndo zviri kutaurika kuno, ndo mamiriro akaita chinyi, akaita zvinhu. So nekumwezve kutaura, tiri kungotaura kuti kana vakwamabika vakati varoda kuviga mwana wavo, pachangoita futi dambudziko redistance pakareba, uye pachaita challenge yemari, maonero angu. Asi sevanhu havazotadziwo kuita zvavanoita kuita kuti vavige chinyi, hama yavo. Saka kwanhasi hama dzangu, ndo update yandakakubatirai. Mwari werugare akuitirei zvakanaka, Mwari wemasimba ose akukomborerei. Tichapfuurira mberi tichinamata kuita kuti nyaya iyi ikurumidze kufamba, isaramba ichiita ndamba, tisaramba tichitambanudze ura hwatondondo, toda kuti ikurumidze kufamba. So ndo mamiriro azvakaita hama dzangu. Ndichadzokazve pano pachikamu chinoteera. Vanoda mastands, tibatei panhamba dzedu dziri padenga idzo. Vanoda kutengesa mastands kunyangwe nezvimwe zvinhu zvavada kutengesa, tibatei zvakare. Vanoda kushambadza mabhizimisi avo, tibatei zvakare, tiite kuti zvifambe. Tinotaurirana tiri vanhu tiri vanhu, hapana huma baba, tiri vanhu, tinongoonesana kuti zviite zvakadini, zviite zvakanaka. Thank you, God bless you.
fear not, sin not. Tosangana muchikamu chinotevera. Rega kushamisika zvako uchitise izvera wawa, doro racho rakashata pera kavamba. Rega kushamisika zvako uchitise izvera wawa, doro racho rakashata pera kavamba. Iro zuva riye rivakakanya masvusvu iwe, ipapo ndipo pevakakanya zvose. Nande musi uye wevakakanya masvusvu iwe, ipapo ndipo pevakakanya zvose. Rega kunamira naye vagara vasina, nyaya ndiwe iwe oshandiwe. Rega kunamira naye vagara vasina, nyaya ndiwe iwe oshandiwe. Iwe wakatora moto ndokuisa mudziso rako, wachaweka uku ndiwe wonzeresi. Iwe wakatora moto ndokuisa mudziso rako, wachaweka uku ndiwe wonzeresi. Takarasima saru emwana wa mai wako iwe, wakonzeresa omzimai wangu. Takarasima saru emwana wa mai wako iwe, wakonzeresa omzimai wangu. Takarasima saru nababa vakakuyarisa, wakonzeresa omzimai wangu. Takarasima saru namai nyakukutumbura, wakonzeresa